vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: Manzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti murume uyo wandigere naye, murume uyu handitombomudi zvachose ende ndiri kutongomushandisirawo advantage. Iye akaita wechikuru kwandiri, apa ndinobhoyekana naye sei murume uyu. Saka ndizosvikawo pakubvuma kugara naye inhau yekuti ndainge nditori desperate zvekutodaro because of my situations awo ainge akaitika kubasa. Saka all these years kubva zvandakatanga kushandira murungu uyu zvekare nemamwe mazimba ainge achishandirawo murungu uyu, paigara pachiitika issue yekuti aiti akatiisira mari then taibva tazoenda kwaari tichimuti mari dzedu hadzina kupinda because taishandisa makadhi emukuru. So pane rimwe gore apo mainge muri muna December, then akati ainge atiisira mari but akatiisira mari late. Mari iyo yomukoma yakazotopinda after Christmas. Saka tikaenda kwaari tikamuti no boss, muri kufanira kuti munge muchitipa mari dzedu nekuti tikuda kuenda kumusha kunoona vana. Saka izvi zvakabva zvamubhohwa murungu to the last, akabva apopota. Saka takazoti tadzoka ndokubva atanga kutaura nyaya yekuti ainge achingoda kuti vanhu vanomushandira vange vachishandisa makadhi akaita sana Capitec, but mukoma kuCapitec unotongoziva kutoti hakutosvikiki kana kuri kunzi unenge usina mapepa ako akakwana. Saka murungu taingoramba tichingomudza kuti tichaenda kudzamara azotipa due date. Ipapo pandakazosangana nababa ava vandiri kugara navo, tainge tapiwa due date tikabva tanzi munhu anenge asina kukwanisa kuya nemabanking details ake eFNB Capitec, but iye ainge achida Capitec nekuda kwemacharges because ndiyo yaaiti ndiyo yaaishandisa kubhadharawo vamwe vashandi. So mukoma takabva tatoona kutoti apa zvainge zvatodhakwa, kunyange kubatwa kwacho kwatainge tava kuitwa nemurungu tainge tava kutongobatwa very rough zviya zvekutoti handichadi kuti munge muchingoramba muchingoshanda pano pakambani pangu. Mukoma ndakabva ndazosangana nababa vandiri kugara navo paFacebook, ndakatongoisawo mapictures angu mune imwe dating group, vanhu ndokubva vatanga kuuya. Saka kwakatouya vamwe varume vekutoti ndaitoona kuti yeah, these ones they are handsome gentlemen. Saka ndakabva ndaona kuti pavarume vose avo vainge vachiuya kuinbox kwangu vachiti vanondida, ndikabva ndati pano handisi kufanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu ane shine, ndiri kutofanira kutotsvaka munhu wekutoti iye anenge achitoita zvekutondibhega. Baba ava out of all the guys ndakabva ndasarudza ivo mushure mekunge vazondifonera vakandiudza nhamo dzavo, vakandiudzawo kuti ivo vainge vari mahobho. Ndikabva ndati uyu kandiye uyu wandinokwanisa kutombonogara naye ndichitsvaka basa. Saka ndakabva ndazotanga kudanana navo kuzosvika vachizonditi uya kumba kwangu ndazotravela ndichibva uko kwandainge ndichigara, ndokubva ndazouya ndikabva ndazorara navo. Saka kubva zvandakarara navo vakabva vaita very crazy, vakati iwe ndinoda kuti unge uchitova mukadzi wangu, ndo kutotiziswa kwandakazoitwa ndikabva ndatanga kugara navo. Saka iye zvaasingazivi manje ndezvekuti pose apo pandinobuda ndichiti ndichamboenda kuchoto kwakati. Remember those guys, the ones that I saw kuti yeah, these ones they are my class, ndo vandinopota ndichienda kumba kwavo for my sleep over. Ndinotiwo neimwe weekend ndinomboregedza kuendawo kuchoto, then pamwe pacho ndinotoita zvivindi zvekutotiza pamba because iye most of the times anoshanda day shift because anoshanda sagad pane imwe shop, but anomboita achichinjwa obva azoenda kunoshanda somewhere else night shift. Saka ndinotongoziva kuti kana akagara aenda kubasa usiku hwose ndinenge ndiri free, handina hangu zvivindi zvokuunza zvikomba mumba, but sometimes chikomba chinotombondinyengerera zvekutoti munhu anotonditi ndokwira here mukombi, but at the last minute ndo pandinobva ndazoramba nichiona kuti this is too risk. Saka zvandinongoita ndezvekuti ivo vachibuda ndinongotaimira
kana kunze kwasviba neniwo ndobva ndatobuda, especially kana kuri kunzi munhu wacho anenge achigarawo pedo pekuti panongokwirwawo 1 kombi. Ndinobva ndaenda kumba kwemunhu uya ndobva ndatonorara kuya then usually ndinomuka makuseni ndobva ndaperekedzwa kana kuitirwa bolt ndobva ndatodzoka zvangu pamba. Munhu achizodzoka zvake makuseni anotowana ndakatozvinetera zvangu. Ende iyewo semunhu wekuti ati kurei bonde racho haaridi each and every day, haasi munhu uya wekuti ari teki nebonde, anotongoti akangorova zvinhu ka1 then over atoti ngatimboitei nyaya, totoita nyaya kusvika tatorara paya, but hatozvizivi kuti most of the times ndinenge ndichitongopatrola paanenge asipo pamba iri sefoni yangu. Dzimwe nguva ndinombomunyima, ende mazuva andinomunyima foni yangu enhau yekuti foni yangu inenge ichipisa zviya zvekuti murume kana akabata foni yako anokwanisa kuzviuraya nekuda kweizvo zvaanozosangana nazvo mufoni mako, like messenger. Messenger yangu inopisa, handidi kunyepa, inoita kupisa kuita kubvira moto chaiko nekuda kwezvikomba izvo zvandiinazvo kufacebook. Ava manje vemulocal ndova ndinotaura navo paWhatsApp, ende ndiri munhu uya wekuti kana ndikangorara nemunhu ka1 ndienda kutonzwa ndichitobhoyekana nemunhu iyeye. Saka uyu mudhara zvandiri kumuita manje ndezvekuti kubasa kwake uko kwaanoshanda anowana 6,000 rands, saka each and every month anoti akawana mari yake then ndinobva ndabvisa mari yerent, tinobhadhara 700, ndobva ndatora rimwe 1000 rechikafu, then imwe ndinototanga ndatoita urongwa hwangu hwekumba, because kumba uko ndiri kuvakisa. Kana ndapedza kuita urongwa hwangu ndopandinobva ndazviona kuti panenge pasara mari inenge yasara, ndo yandinobva ndazotora futi ndichiti ndikuda mari yekurukwa musoro. Ende ndiri munhu wekuti ndakagara ndatongojairira kuti each and every week kana kuti after 2 weeks ndinoenda ndonorukwa zvekare nekuchinjwa manails angu. Saka ndinobva ndanorukwa ndobva ndachinjwa manails nekutengawo hembe. Iyewo ndinozongomunhongerawo zvima-t-shirt, but ndinowanzokumunhongera zvima-t-shirt makaita semunana Pep nezvimwewo zvimashop zvinongotengesawo zvima-t-shirt izvozvi zvinenge zvakachipa, zvihembe izvi zvekuchipa. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma. Ndinoda kungoti mujoni hamuwanikwi mukadzi, tose takauya kuno kuzoshanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi tose takauya kuzoshanda kuna hakuna akauya kuzoita mukadzi wemunhu. Ichokwadi here kune avo vakasangana mujoni vakatoevawo ma-successful marriages, please come and tell me your own side of the story. Hanzi ini on my side ndinoona kuti mujoni hamuwanikwi mukadzi. Ichokwadi here kana kuti kunyepa? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa ngedzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndakaroorwa uye ndinogarawo muno muSouth Africa, ndisingade hangu kutaura zita renzvimbo iyo yandinogara. Ndakati ndasvika kuno kumushure mekunge murume wangu auya kuno kujoni ndokubva ndazomutevera, ndakabva ndazowana basa. Saka mukadzi uyu wandinoshandira iye ane chirestaurant chake mutown, but now tava mapartners. So panguva iyoyo ainge achishandira padhuzesa netaxi rank, but now tava kutoshanda mutaxi rank chaimo. Munongoziva zviya zvimarestaurant zvavanhu vaya vane zvimisika zvavo vanoita zvekubika sadza. Saka pandakatanga kumushandira mukadzi uyo ainge achibikira sadza kunze kwetaxi rank, but now tava kutoshandira mukati chaimo. At that time mukadzi uyu akabva azorwara, akati arwara manje pane vamwe mai vainge vachida kumutorera table yake, but ndakabva ndazongokontinya inini ndichibika sadza ndichitengesa, because vainge voti hapana munhu ari kumbopashanda panzvimbo apa. Ndikabva ndazotaura naye, saka pandakataura naye takabva tazowirirana kuti ndaifanirawo kuti ndinge ndichizomubhadhara kuzosvika azorecover. Zvino akati arecover, this was soon after corona, ndo pandakabva ndazowana mukana wekuti tinge tichizoshifta tichibva kunze kwetaxi rank ndokubva tazoenda mukati metaxi rank munova muri matichiri kutengesera sadza.
nanhasi uno. So at that time mukoma business rainge riri very low because tainge tatora nguva yakareba mulockdown tisingakwanisi kushanda. Zvino after lockdown ndakabva ndazotaura naye, ende musi wandakataura naye mukoma ndaitofungidzira kuti munhu acharamba. Ndakabva ndati kwaari ndine imwe brother yangu, saka brother yangu uyu iye kwaanoshanda anoshanda makaita mugame, but munongona magame aya avamo muSouth Africa ekuti murungu anotanga aine prize then obva azorekedza zvekurima, obva angotanga kuita zvekupfuwa mhuka, ende vazhinji vacho vakungoita zvekungopfuwa dziri shumba, then shumba idzi paya panenge pachizouya matourist vanenge vachizoya kuzovhima shumba idzodzo. Saka hanzvadzi yangu ndokwaanoshanda ikoko, saka kunogara kuine madhongi akawanda because vanofidha shumba idzi nemadhongi acho iwayo sezvo mhuka dzemusango dzichidhura. Saka ndakabva ndataura naye ndikabva ndati ndine hanzvadzi yangu anoshanda mugame, saka ikoko kune madhongi akawandisa. Saka akabva azoti ndichataura nemurume wangu because murume wake ane imwe pickup zvekare neimwe kombi yaainayo. Akabva ati achataura naye, ndokubva azodzoka neresponse. Akabva ati kwandiri murume wacho ainge abvuma. So the first trip takaenda tikanotora nyama yedhongi, but takatora half because tainge tisingazivi kuti dhiri iri richabudirira here kana kuti raisazobudirira. Mukoma mangwana acho takatomukira paya ndokubva tatanga kubika vanhu, ndokubva tatovatengesera sadza nebeef, but rainge risiri sadza nebeef, yainge itori nyama yedhongi yatainge tichitovatengesera vanhu. Ndokubva vatorwidzana paya vakabva vatotenga sadza rose rikabva ratopera. Saka usiku hwacho ihwohwo takabva tazoperekedzwa nemurume wemukadzi uya akashandisa kombi yake on that night, ndokubva taenda kuprazi kuya uko kunoshanda hanzvadzi yangu. So budhi ndainge ndichitotaura navo paWhatsApp vakati paribo mwana amai, vakabva vaburitsa nyama iyoyo yatainge tichida yemadhongi, but ivo vakati vainge vatora madhongi maviri vakamauraya ndokubva vazoslicer mapieces. Saka vakabva vazotipa nyama iya yainge iri mumacrate, ende tichitora nyama iyi tinongotora steak chete ndiyo yatinotora. Saka tatova nenguva zvinhu izvi tichingozviita nekuti paprazi pacho ipapo pavanoshanda madhongi epo mukoma akawandisa zvekuti kana murungu wacho haatombozivi kuti mangani, uye vamwe vanogara kumavillage ari pedo neprazi iroro vanoti paya kana madhongi avo akarasika havachatombomatsvaki, vanongopindamo muprazi vobva vaba madhongi because madhongi awa anoberekana uye akawanda. Iyewo anongoramba achingotenga mamwe madhongi achingoisa muprice achiitira kuti shumba dzake dzinge dzichiwana chokudya. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma Nashi, ndo zvinotondiraramisawo muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndo zviri kutondiraramisawo muno muSouth Africa. Tinobikirawo vanhu nyama yemadhongi. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume, ndine makore 44 years kuberekwa. Mukoma, inini ndakazotendeuka mushure mekunge ndaroora zvekuti kana mudzimai wangu haatozvizivi kuti murume wake uyo akazomuroora raitombova riri bhinya chairo. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandakauya kuno kuSouth Africa ndakasvikirawo mumaoko atsano. Saka tsano vangu ava tainge tisingatozvizivi kuti ivo vainge vatori bhinya zvavo. Zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaibuda pamba samwe kuma6 paya kunze pakunenge kwasviba vobva vatanga kubvutira vanhu mafoni, then kana iri Friday kana kumba vaisadzoka vaizotodzoka mangwana makuseni apa vanenge vakagukuchira mazifoni because vaifamba vachipatrola nechigenga chavo vachitorera zvidhakwa mafoni, uye vaishandidzana nemamwe mahure avainge vachishandidzana navo zviya zvekuti ukakecha hure robva rakuti handei kumba kwangu, kana wava kuda kunosvika ikoko wobva watobvutirwa chikwama wotorwa foni. Saka ndo basa ravainge vachiita. Sezvo ndainge ndatongosvikirawo mumaoko avo ndakabva ndangojoina nawo nacho chikwata ichocho ndokubva ndatanga kuita zvekuba. Then vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti
ndinge ndichishandidzana nevamwe vakomana vainge vari mandevele, sezvo inini ndainge ndiine license. Vakomana ava vainge vasina license, saka vaifamba vachihijeka vanhu avo vanenge vari pamahiking spot, saka vaiwanzokuzomiswa nemapurisa. Saka pavakangonzwa kuti inini ndainge ndiine license, vakabva vataura natsano vangu, ndokubva ndaenda ndikabva ndatanga kufambidzana navo vakomana vaya, like kumaarea kwedu kuno kwatinogara. Kwakamaarea kuno kwandinogara pakatomboita kanguva kuchingonzi kune motikari dzanetsa dzainge dzichingonzi motikari dzemandevele. Ndini ndainge ndichidriver zvimacity golf zvacho izvozvo. Saka zvataita ndezvekuti taisimuka kunoku kusosha nguve tobva tafamba tichihaikisa vanhu, ende tichibva kunoku taihaikisa vanhu vanenge vachienda kunana Mukopane, vachienda kunana Polokwane. Taibva tazoti kana tava munana Polokwane tobva tazohaikisa vamwe vanenge vachiendawo kunana Louis, vachinosvikawo kunana Messina yedu tainge tisingazosvikeko each and every time, taingoti pano nepapo, but taiwanzokugumira munana Louis tobva tazorova U10. Ende pane imwe nyaya iyo yandinorangarira. Mukoma takati tabva kuno kusosha, then tainge tichida kuenda kuLouis Trichardt semazuva ose. Zvino takazoti tadarika paBella ndopatakabva tazopika up umwe mukadzi uyo ainge aine luggage rake rainge rakawanda. Saka mukadzi uyu iye ainge achitotaura kuti ainge achienda kuZim. Amai ivavo vainge vasina kana hama. Amai ivavo chakazoita kuti amai ivavo vainge vasina kana hana yakadzikama, vainge vaine hana nhete. Pavakangonzwa kuti tainge tichitaura Chishona, because vakomana ivavo even though vainge vari mandevele, but mukunotaura newe kudai waisatombofungidzira kuti vakomana ava mandevele. Saka taitotaura paya, then amai vaya vakabva vatanga kutaura ivo vachiti vainge vatotumwa kumusha, because vainge vatumwa nemurume kuti vainge vachienda kunotarisa mabhiridha, because mabhiridha ainge achicomplaina kuti simende yainge yapera. Saka vainge vachida kutoenda kunotenga samende zvekare nemazen'e. Taingotarisana paya tichitoona kutoti apa tatoita mari apa taita mari. Takazoti tabata maprize aya awo aunobata kana wava kuda kunopinda muLouis Trichardt, ndokubva tazopaka motikari paside peroad. Zvataita ndezvekuti tainyepedzera sekunge motikari inenge yaita breakdown, then munhu wedu tinenge tapedza naye paya patinenge tamutorera foni tinotokubvunza kuti ko manhamba akakukoshera apa ndeapi, then tobva tatonyora manumbers aya pachipepa, tobva takupa manumbers zvekare nesim card. Izvi taizviitira kuti munhu patinenge tazomudhampa muprize, vazhinji vacho vaizoonekwa nevarungu varidzi vemaprize, then munhu obva atobatsirwa paya. Saka mukadzi uyu takabva tazomuzvuva ndokubva tazoenda naye muprize imomo mukoma. Takati tapinda muprize muya ndokubva tazongomusiya tamudhampa muprize muya, then ndikabva ndazototanga kutorova U10. Ndakati ndarova U10 mukoma ndopandakabva ndanzwa shumba ichidzvova. Ndikabva ndangoramba ndakastika paya, ndakamisa motikari pakati peroad. Ndikabva ndati kumachinda aya awo andainge ndiinawo, ndikabva ndati kotadii tangomubatsira mukadzi uyu, tangonomusiya panzvimbo pekuti at least panenge pari safe, because paprize ipapo taingogara tichingonzwa kuti painge paine shumba. Taiwanzokuenda kunodhampira vanhu mumaprize atei tichiziva kuti maprize awa haana shumba kana kuti dzimwe mhuka dzinokuvadza, but uyu nekuda kwekuti mari tainge tatova nemari, takaona kuti there is no need yekuti tinosvika muLouis Trichardt kana kunobata maprize aya awo atainge tichiziva kuti ari safe. Kunyange ukadhampa munhu aizokasika kuonekwa nemurungu kana kuti nemasecurity anenge achipatrola. But mukoma ndakati ndakastika ndiripo pakati peroad, then umwe mukomana uyo ainge akagara kuback seat ndopaakabva azoburitsa banga. Akati aburitsa banga ndokubva azondibaya naro, but haana kuita zviya zvekundibaya nesimba. Akangonotsimbirira banga iroro nechepaside zvekuti ndakaita kunzwa richinonobaya mabhonzo repambabvu. Akabva ati svare shayi moto, maufuni mpilo yako shayi moto. Mukoma ndakabva ndatoziva kutoti munhu uyu he was ready to kill me, ende ndikabva ndatotanga kutodriver. But mukoma shumba iyoyo madzvovero acho ayakaita, but
ndainge ndava kutozviudza kuti I am no longer going to do this thing, ndokubva ndazobva kumaarea kwandainge ndichigara at that time, because vakomana vaya vainge vongoramba vachingondinetsa since vainge vasina malicense, vaingoramba vachingonditi ndoda, handei tinoshanda, but ndaingova ignore. Saka vakazoti umwe wacho paakazonotora license vakabva vazosiyana neni. Ive dai ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Akomana tisahaika, akomana tisahaika, musahaika. Zviri nani kuti unge uchikwira kombi, kwirai kombi, it is far much better. Kana wafunga kuhaika, at least track, maybe track riri nani, track rinenge riri nani. Hanzi taifamba nezvimagofu, hanzi munguva taitofamba tiri escort. Iwe unochitongofungidzira kuti motikari idzi maybe umwe noumwe ane kwake kwaari kuenda. Izvo vanenge vatobva vose kuPretoria uko vachingofamba vachibira vanhu, vozodzoka zvekare vachingofamba vachibira vanhu. Yei, zvakangoma hazvo vedu we. Just imagine kuti maybe unenge utori munzira uchitoenda kunoonawo munhu wako for the first time, obva ungoti regedzai ndihaike, obva watorerwa nekafoni kacho. Zvakangoma hazvo vedu we.